You know, 100 we roll. Dr. Bond, 100 boss of throating. first class. Ja, Master Bond is Azan. Siterangu dinonzi mapanduru. Tazan, George of the Janguru. Small party mukati muna sekuru. Apa winjita wakara matunduru. Usatsike chepakati nyangwe vakati chakati nyangwe vakati chakati usatsike chepakati satsike chepakati nyangwe vakati chakati chakati akati wakati vakati ndakatotsadzai ndibate ndingavakwadzai saka musamire mango mazi mutsai rasta vakakutadzai ndakatotsadzai ndibate ndingavakwadzai saka maoko mudenga ngatisimudzei vakadzi ngatipururudzei tarira samadhau tiri kutora gau aifiriti tiri makambla nabau wau ndisu tatiza negau ngoma tafadza mandevero kana mandau ngavatoungana sepamedli vantonga 2 minutes vetafeti makorora tiri mamotaketi mapuraimari yatisisegredi ndakatotsadzai ndibate ndingavakwadzai saka musamire mango mazi mutsai rasta vakakutadzai ndakatotsadzai ndibate ndingavakwadzai saka maoko mudenga ngatisimudzei vakadzi ngatipururudzei mukoma maloni maremara nekisi ndachema ini penzi uyu bhima ubate kisi nsima kunze kwedu kwachena tabuda murima ndisaure tengiswa ndipabhora ndiwaure tokovhita getoridaire masimba pachozadaire Ngoma redu rikutandaunge tetli. Haripere mbiri panika brusi. Natambwa mugeto na nakobiri. Ndoko ingini chipiki. 100 ndakatotsadzai ndibate ndingavakwadzai saka musamire mango mazi mutsai rasta vakakutadzai ndakatotsadzai ndibate ndingavakwadzai saka maoko mudenga ngatisimudzei vakadzi ngatipururudzei Siterangu dinonzi mapanduru. Tazan, George of the Janguru. small party mukati muna sekuru apa winjita wakara matunduru usatsike chepakati nyangwe vakati chakati nyangwe vakati chakati usatsike chepakati satsike chepakati nyangwe vakati chakati chakati akati wakati vakati